Ndikati cheers kune varye mare dzekumasaluni vasizi kuende kogadzirwe misoro. Kudai ndini ndinoende kogadzirwe soro muna December mwega kamwe pagore. Ndikati ye yamwaka ndakukorera. Ndikati ndochegaya nemikhuhlani yendinayo, zikugurukuri zikugotsorwa, ndinosara kundandajurwa kukweiwe mabvudzana, soro rangu rinotopanda, rinotopisha, munotorere ngoma mbakumba dzemadanda. Ndikati baba angu dziyawe ngandizvirekere, akati zvirekei mwana watete angu. Ndikati a imwe ndochegaya ndingaremba, nganditotenge chisupa changu nditombonangaiwa nekupisha nekisimusi ino, ndingatomboonine ndingatombosarawo. Ha ana mai, ndochegaya chakadai ari kutore zanda kuite ndhekwe, vandodaidzire mahendende emare masoro akhona. Ndikati amuna rakanyanya kuonini here, rakanyanya here? Ndinotoshambawo, ndinotorigeza paya, rakambati hwe, rakati mphorwo, rakati njuku, rinotopenya taitai. Ha ana mai, ndochegaya amuna haidikatika rimene kuchere mvura ngemutare. Ndikati ha imwe happy onini zvamuna, Merry Christmas, yeah, and Happy New Year maAfricans akaseja, my beautiful people. Iya zvakakonza, munodakara here kweshe kweshe kwemuriyo ndauwe?